Gift Osterlos izivo umuza kuti ari kufamba awanyika dzakawanda aiwa achifamba achinopiwa ma ideas achinokonvinza vamwe ma leaders achinovaudza pamusoro pe the looming situation which can get Zimbabwe pamuri kuona kuti aiwa zvinhu zvakamira nerongo nyika yeZimbabwe muchiona hapana kana any progress iri kuitika vakomana ava vachinja news tikovaona kuti vari kufamba kwese kwese vachida kuti munyika yeZimbabwe moniko rusununguko sandapinda mashoko anomuda nyoka wamuzara nhasi na Gift Osterlos izivo anova main aid kuna advocate nozo nchamisa kuti boy subscriber obva like what now with the bell icon. Tipinda pa hedo vake, Osterlos izivo anoposta this picture aware rally for blue movement onyora achiti. It's been 16 days since Honorable Amos Chibaya's arrest for allegedly inciting public violence, a move seen as suppressing opposition and dissenting voices. As a political prisoner, Chibaya's case symbolizes resistance against ZANU-PF's rule. His detention, along with Honorable Timba, Garivume, and the Avondale 48, highlights systematic suppression in Zimbabwe. Despite these challenges, the fight for freedom and democracy continues unabated. Anovata hashtag free political prisoners. Mashoko nito kuna Gift Osterlos izivo. Omozo wati Osterlos izivo. Azisiri mwemunwe manga manga. Makona mzora nizo lachibutsa ma post. Achiwina ma awards. Yekuwa the best change champion wa 2024. Tuona kutivano waka wanda. Maruki ya wachona this post. Osterlos izivo. Munoona wati ma unions. Ano inda achita ma high level meetings. Nivayo niweku AU United Nations. All those nivayo kuona. All ma post arugitua nana Osterlos izivo. Wachona wati mnike Zimbabwe mune a crisis. Irukuda action. Ratu kuona kuti aiwa anytime chukuna mkufunduka. Uchiona wakumuna awa wajifatira kuti munyika yeZimbabwe kana Southern Africa vanone freedom ma political prisoners abulitso musungwa chodze mafunguro enyu moti kudiva musiri pechitiko ichi ave pene comment section yedu sana subscriber like chintro the bell icon.